Masora semhuri yeZimbabwe vatete vadzoka zvakare nechirongwa chenyu. Makadii ndanyora nyaya yangu ndine musodzi pamatama, kuremerwa mupfungwa uye nekupererwa kwakadzama. Ndiri mudzimai ane makore 39 ekuberekwa, marriage ndava nemakore 14 ndirimwe uye ndiri chizvarwa chemuZimbabwe. Tete regai ndikurondedzerei mamiriro akaita nyaya yangu kubva ndichitanga kuwana murume wangu kusvika pari nhasi patave ne14 years tiri tose nemurume wangu. Takazivana mumarondera kwataibva tese, takapinda murudo zvaifadza zvaiyevedza. Takanga tisina hedu all the luxuries of life, but pazvishoma zvataive nazvo aiwa upenyu hwainakidza, ende pakati pangu nemurume wangu rudo rwaivepo. Ndakarohwa kutobviswa mari asi yakanga isina hayo kuwanda nekuti mumwe wangu ndizvo zvainge achikwanisa kuwana. Vabereki vangu vakafara and we had their blessings. Kuchitanga kumisa musha nekuumba mhuri. Tete taigara mu1 room asi yange yakarongedzwa zviri smart zvekuti kana tikashanyirwa hataizonyara. Murume wangu aita basa rekutengesa shangu dziya dzembero. Aipota achinodzitora mamutare mapedze kuita kusarudza 1 oya nadzo towasha dzochena totengesera vanhu. Iniwo ndaibatsira nekusaidi ndichibika masamusa ndichitengesa pagedhi reimwe primary school yave pedyo nesu. Hatairara nenzara, hataishayiwa mari yerent. Zvataiwana nguva iyoyo zvairingana uye taigutsikana. Mumba medu makange muzere mufaro, rudo rwaibvira moto. Takabva takomborerwa nevana matwins. Zvinhu ndipo pazvakatanga kuti womei, nekuti zvataiwana was okay for me and my husband, tichitumirawo vabereki here and there. Ini ndakabva ndachiregedza zvemasamusa zviye nekuti my attention was now on nursing our twins. So mari yanga yangobva nedivi rimwe chete rinova rebusiness rebhutsu dzemurume dziya. Rimwe zuva baba matwins vakauya vachinitaura kuti vafunga zano rekuti vaizofanira kuchitanga kuzvihodhera vega riri bhero rakazara kuMozambique kuitira kuti mari yacho ibatana yakati wandei, since kuzvitorera wega kuMozambique kwaitwa a bit more cheaper than mamutare mavaizitora. Handina kupokana nazvo, ndakaona sedama rakanaka and I supported his idea. Baba vakafara kuti taive tabvumirana ende taironga pamwe chete. Vakaunganidza mari yavo yebhazi nekunohodha, then he embarked on a journey to Mozambique. Murume wangu akaenda kekutanga akaenda kepiri achihodha zvichitifambira, ende epuri rekuti ndakanga ndisachabiki masamusa rakabva ravharika because mari yakanga yonakidza ichiuya. Taishanda zvinooneka uye zvinofadza. Hepanoipa kuti baba vatu vaite rondo rwetatu to Mozambique kunohodha zvakare. Vakabva vasangana mubhazi nemwe mukomana wechidiki wavanoti ndiwe kuma 35 years ikoko. Vakafambidzana vachikurukura nekuti vose vakanga vari vanhu vemabhizinesi ekutengesa iwawa. Mukomana we akasvika pakuvazivisa nezvemumwe murume aibatsira kuti stock itengwe very fast wotohodha kana ka2 kuMozambique. Murume wangu zvaakaudzwa zvakamutora moyo ndokubva abvumawo kunobatsirwa. Kwaigozivei kuti aigochera pautsi. Kubatsira kwakaita kwakava kudenha mago, kubatana nezvisingabatwana. Tete murume wangu akauya kumba nekakwenzi nedota raiti apiwa kuti ashandise kuti business riwedzere kufamba zvakanaka. Aiti dota apiwa kuti apote achimwaya panowaridza kutengesera shangu uye rimwe aise muchikwama chake chemari. Makwenzi akanzi apise apfungaidzire ari mumba maanogara. Zvinhu izvi akazviita sekutaurwa kwazvo, ende iye anoti akatanga kuona shanduko kuti vanhu vakange votenga like never before. Pressure now yakanga yomuwandira nokuti bhutsu dzakange dzoda kunohodhiwa dzimwe ka2 pavhiki. Ichi bhero raiperera mudenga zvekuti akazofunga kuti adeedze hanzvadzi yake vaigara kumusha kwaRusape kuti vauye vabatsirane naye kukwesha nekutengesa bhutsu. Ini apa remember ndanga ndoita dedicate my attention to the kids. Tete ndikakudzai kuti kubva pakauya my sister-in-law, our daily living, our social life, our way of life of doing things zvakatanga kuchinja. Auntie started becoming jealous of me zvekuti vanga vondibata senhapwa mumba mangu. Kana murume akanga oita kunge hakundisema ave kuda sisi vake zvakanya zvekuti ane nguva dzaimbouya ombondira tete vachibika ovabata zviri inappropriate in my eyes
in my presence. Ko ndaigozivei kuti vana vanyamunhu vave kutodyanana. Ini uzvere wakati wapera kudosamba kuti pamwe ndingapiwa bota. Zvakaramba. Zvekuti Habi naTete vaita bota vose ndakazvibata mushure mekunge ndave nenguva hombe ndine masuspicions kwenguva refu. Ndakabuda ndichienda kuscale nevana but left the baby cards purposely. Vana vanyamunhu vakazvidza kuti zvandabuda kuchipatara handidzoki anytime before 10. Ivo vaifanira kubuda vonoitawo zvebhutsu but vakati vatange vaita zvinhu zvavo first. Ini ndipo pandakadzoka kuzotora makadzi wanikwa haikona. Budhi nasisi vari kushinyidzana. Ndakabatikana tikazama kuitonga tikadana veukama asi zvinhu izvi hazvina kumira. Mind you, Habi paita nzendo dzake dzekuMozambique ndipo paakanorombeswa zvinova dzaive mhiko idzi dzekuti aizofanira kurara nesista yake. Tete ndisati ndabata kuti murume ane mhiko dzaita, I started seeing stashes of money mumba zvekuti ndaizvibvunza mubvunzo yakawanda asi zvaingondinetsa kuti ringava business riri kufamba zvakadai. Ende nguva iyi Habi suggested kuti tibude one room tikanogara very big house achiti aitira kuti Tete pavanouya vachimubatsira vainge vane space. Fast forward to after ndabata kurara kwemurume naTete, murume instead of him apologize akatotanga kundivhairira nekundituka nekundirova kusvika pakundidzinga pamba. Ini nevana tikagara mustreet tichitambudzika. I then decided to rebuild my life and escape the marriage yanga ine urombwa nekubatwa senhapwa. Ndikauya hangu kuSouth, vana ndakaendesa kumuroora wangu. Ini ndokutanga kushanda mumakitchen. Handina kuzombocheuka kumashure kuti ndione kuti Habi neurombo hwake nasisi nebonde ravo vave papi. Ndinongonamata for my protection nevana vangu from God kuti pasawana zvichatiwana. Aya mashura aya ndio anoi mashura. Asi tiri kunzwa, tiri kudzidza vakanotsvaka mushonga welaki. Mushonga uyu ndofunga ndiwo wakaita kuti vanzi varare nehanzvadzi yavo. Regai tiinde munyaya yechipiri, nyaya inopisa tsitsi. Regai tipinde munyaya yechipiri. Mudzimai wangu akarasa njere musi watachata. Tete, kana tazogara kune vanhu vanofamba vakaita kudengedzera uroyi ende vanenge vachitodada naho ende havadi kukuroya uri enobody. Vanoda paunotanga kubudira ndipo pavanotanga kunhuhwidza success yako vobva vaigurira parodi. Ndizvo chaizvo zvakaitika kune umwe wangu, my better half, my do or die. Ndakasangana naSindi ndiri enobody, pasina kana musikana aindicheuka. Vamwe vaitonditsvinyira vachiti nenhamo yaunayo iyi unotipei. Asi Sindi akaona chinhu chandainge ndisina kuona chero inini pachezvangu. Akaona potential yaiva pandere. Sindi, despite coming from a background yaiva nani chaizvo compared to mine, hana musi wakambondiratidza kuti I come from nothing. Kabva ndatodecida kuti Sindi is for keeps. So kuti havasi vese vasikana mazuva ano vanoda munhu asina chunhu. Vanoprefer vanotouya vari potential kare. Potential from potential. Zviya zvekuti tovaka tese zvakagumira kumageneration ana mai vedu nanagogo vedu, not with this generation. Saka ndakaita promise myself, ndikatsidzira Sindi kuti kana zvinhu zvangu zvichinge zvavhurika, I would honor her, honor where she comes from. Takadana makore maviri, denga rakabva rasekerera mukati meupenyu hwangu. Ndakawana basa rine mari yepamusoro, complete with a company house, company car. Zvangu zvaive zvazoita finally. Handina kurasa chidzidzo changu kumunhu wangu. Ndakabva ndatanga gadziriro dzekunorora Sindi wangu. Zvese nekuzomukumbira nemuchato. Zuva reroro rakafamba zvakanaka pasina zvakanesa. Tikabva tapiwa date remuchato. Sindi akatoenda kunoita shopping yake negauni nezvimwe zvaida kuChina. Ndainge ndazviudza kuti only the best for my queen. Sindi akaenda kunoshopa zvaida. We spared
no expense. Treatment suitable for a queen. Kubva kudeko kusvika kucake racho. Aiwa, it was going to be a wedding of the century. Iniwo I could not wait. Zuva remuchato rakasvika. Tikaita I do pamberi pehama neshamwari dzedu. Takaenda kumaphotos. Cindy nebridal team yake vakaenda kunochinja madress for reception. Apa tete ndipo pandakatanga kuona mahura ese. Aichatira palodge, so tainge takapiwa machanging room. Ndipo patakawa zhowe kumachanging room. Bongozozo chairo tete, bridesmaid aizama kuristraina Cindy, ainge ava kubvarura hembe, achizvidira madhaka. Best lady wake akamhanya kutent kwataiva tiri, akauya akandizevezera kuti ndisvike kuroom kwaCindy. Hana yangu yakatsemuka nepakati pandakanoti ba mudzimai wangu. Cindy tete aingatanga kurasa njere. Takadaidza ambulance chop tichiti zvimwe pada aingaita over excitement zvikapinda nembrain. Akaendeswa kuchipatara mudzimai wangu, akaendeswa for psychiatric evaluation, asi tete chakabuda hapana zvainzwisisika zvaitaurwa nemudzimai wangu. Tete takadida nekupembera nenyika ndichiti zvimwe kuda mudzimai wangu akanga rapika akaita nani. Hapana chakafamba tete. Shoko rime raakangotaurwa nemudzimai wangu achita kunge akagarwa aiti haumbomugare mumba macho, tinoda kuzviona. Takazosvitsa 1 year anniversary vhiki yapera tete, ende zvechokwadi handisati ndambogara nemudzimai wangu mumba tete. Ndiyo here for better or for worse yacho yatakaita pamberi pechita chevanhu. Ndizvo here zvinonzi chinouya chinokuwana muri pamwe tete. Tete chinonyayondibaya moyo ndechekuti my own wife does not recognize me at all. Chero pandinoenda for my visit anongokutarisa nemaziso ari empty. Ndatombozivi kuti ndini ani. Tete my Cindy is fading away. Ndakatarisa chiri kunyayondidzima, hapana chandinokwanisa kuita kuti ndibatsire mukadzi wangu. Ndakambozama kuita engage family yake, asi they were not interested. Ndakambobatwa nepfungwa yekuti kokana vari ivo vaivakashinhira hama yavo, kokana vaine urombo hwavainawo, kupenga kwaanenge achiti achimhanya makorido vatete, umwe munhu ari kutoita mari naye. Tete ungava here upenyu. Cindy anogona kuita calm kana amwa mapiritsi, pasina izvozvo anenge achingopengereka akasungwa nemacheni. Tete takambozama kufamba kumaprofita mudzin'anga, asi chakabuda hapana. Dzimwe nguva kwaiva kudyirwa mari chete pasina chinobatika chinooneka. Tete ndiri munhuwo ndinodawo kuita zvinofadza nyama, asi ndinofila kuti ndinenge ndaita let down Cindy wangu. Ndimuite let down panguva yari vulnerable zvakadai here. Tete ndiri panguva yakaoma, parumananzembo chaipo. Cindy anoratidza kuti haasi kuzomboita any better. Tete handichazivi zvekuita ini. Ndoita file for divorce here? Zoita here considering state ine mudzimai wangu? Ndoita move on here komuchato watiinawo? Tete ndangosara mabhonzo chete. Nyaya yanditemesa musoro. Ndosaka ndauya pano tete ndichiti zvimwe mungandipawo masano okuti poitwa sei zvapadai mukadzi wangu achingori muchipatara, mabills aakundidzipa ndingori by myself. I have read so many sad stories on this platform. This story made me sad. This story made me very, very sad because Cindy uripo, but hasisiri conscious. Kana uchatarisa nemunhu mugongotarisa namablank eyes so asingatokuzivi. In this letter, I found love. In this letter, I detected love, true love. Kuti ari kuti it's been a year mudzimai wangu ari muchipatara. Zvino ndo move on here, kutoita move on uchiotera mukadzi wako mukadzi ari muchipatara, ari vulnerable. Is this the right time yekuti ndinyenge here while my wife is in hospital fighting for her sanity? She's lost her sanity. Kuroiwa musi wemuchato handizivi zvangu, handisi superstitious, asi handisati ndambona zvakadaro. Kuyo musi wekuzokupenga musi wemuchato, nguva yose seanga asingapengi uzongopenga musi wemuchato achitaura kuti toda kupaona ukapagara. And the most painful thing is the family is not involved. Ndarwadziwa.
I've never felt so much pain. I think I just need to drink some water. Vai vakati vachatenga Stanley Cup vatete vakangomira zvenhasi izvozvo handidori ndina kapu but ndiri kugwadziwa pahuro apa ndagwadziwa. This is so painful. Anyway, handisati ndambona zvakadai. Regai tiende munyaya inotevera. Nyaya dzacho dzanhasi dzakati wandei ende chinogwadza ndosaka ndandamboita 1 hour ndichirekodha zvino zvasara. Anyway, ngatipinde munyaya inotevera. Miko yangu makadii tete ndiri murume ane urombwa hwaakaita uye ndaita zvekurara nemasingle mother. Ndaisava netsitsi nekuti masingle mother aya ndiyo airaramisa mhuri yangu. Ndakanotora mushonga wekubooster business kwete nekuti raisafamba asi nekuti ndaida mari yakawanda. Ndakaenda kun'anga ndine mushonga wandakanopiwa asi mhiko yacho yakanzi ndinofanira kurara nemasingle mother every day uye ndaisafanira kurara nemukadzi wemunhu. So zvandakaita ndakaita deal naadmin werimwe gupu rakanzi single and searching. Maibuda vakadzi vari kuda varume tete vakawanda saka ndakamuti ndinokupa mari wakwanisa kundipa mukadzi wekurara naye everyday. Tete ndaisabvumza kudzokorora kurara nesingle mother ka2. Hey, uye ndakaiswa makonye muchiuno mangu. Makonye ndo mari saka zvandaifanira kuita makonye aya kuti ararame aida fluid inobuda muchibereko. Saka mukadzi wandairara naye aisazoita mwana zvamuchose mulife make. Tete imwe miko mukadzi aifanira kuyamwa nhengo yangu indi aisafanira kana kumukisa tete changu kwaingova kurara ndisina kana kumubata sabautasa. Vakadzi ava ndaivapa 100 US ndotengawo tunonaka toita zvatasangana tobva taenda. Vamwe vaitopinda nemwoyo asi ndaiti ndapedza nemunhu ndobva ndatobloka. Ndakaita izvi 3 years ndichiita mari. Mukadzi wangu ndaimuitira zvese zvaanoda. Aisatoziva kuti mari iyi ndinoiwana nenzira yekuvata nevakadzi. Zvakazoitika tete ndakapiwa mumukadzi handina kuziva kuti mukomana uyu admin aive atoshaya single mother zvezuva iri. Kwakungondirongerawo mukadzi wemunhu akaroorwa. Ndakanosangana nemukadzi wezvizvawo ndikaita naye bonde hapana chakaitika. Ndakangoita zvemazuva yose ndikarara naye. Ndapedza ndakaenda kumba. The following day ndamuka ndakaenda kuofisi ndakasvika zvinhu zvakarumwa nezvigonzo tete rinenge ziTanzania. Zvakaitika ndakapinda muofisi mangu ndikaona mune zigonzo riya. Pandakapinda rakajamba ndokundigara panomweya ndokubva ratiza handina kuzoriona zvekare. Tete kubva ipapo mari yese yaiva mumba yakangonyangarika ikasara yava mazigi asingatengi. Ndakadzokera kun'anga ikati ndakakutusarara nemukadzi wemunhu wakatyora miko. Zvionere ndiwe wakamhanya makarimwa. Tete kana miko yatyoka handisina chinhu. Aiva madziva ava mazambuko. Ndinofamba netsoka kupinda mutauni kuti ndiite bhindauko rekuti mhuri irarama. Handizivi kuti makonye ari muchiuno changu anondisvitsepi nekuti ndinomanzwa achifamba kunyanya pasi peguvhu ndinonzwa kudyiwa. Kuri kutodiwa mari kuti n'anga indirape kundibvisa makonye mudumbu. Pasina izvozvo ndiri kufa. Kune masingle mother ese ndakatorera mbereko ndiregerere handina moyo handina kufungawo ramangwana renyu. Ndaiona semuri vanhu vasina basa nekuti munogara mega uye munongoda kuitisiwa kuti mukwanise kuchengeta vana venyu. Before I go any further, masingle mother vanhu, as Zimbabweans, I don't know why do we hate single mothers a lot, but I assume kuti most of you were raised by single mothers. But handizi pane munhu atori ne-social media page rakanoita zvekuti ataka ma-single mothers. Do you know kuti even today you as a married woman uchitarisa ma-single mother pasi, do you know kuti unogona ngomuka wati wa-single? Life is not predictable, my sister. You don't know what tomorrow holds for you. Let's stop as a country kutarisira ma-single mother pasi. Number one, sekutaura pavatira kuti kwaimi ma-single mother. Like I've heard this about single mothers. Single mothers vanhuwo, and sometimes they did not even choose to be in that situation. Mukoma ngatiende kumukoma. As a county retiri vanhu vasingadi kutaura chokwadi tichiudzana chokwadi kuti asifuni kuchera livhara. As we don't want to tell the truth. Sometimes the truth hurts, but regai ndikuudze mukoma. Makakanganisa. Ungavata nevakadzi. Ungavata nemukadzi every day. We are not judging here. I'm just telling you the truth. I'm just telling you the truth. Uchivata nevakadzi every day. Yeke. Uchivaisa makonye. Yeke.
Alright, handi kunyaya inotevera imi munongozongoseka makomenti ndakuverengera inyaya handisi kukomenta imi mozongotaura kuti mukoma vavaite sei vemakonye yeke. Ndiri musikana anobva kuZimbabwe asi pari zvino ndiri kuSouth Africa. Ndakauya kuno nebasa reupfambe asi zvasvika pakundionera ndakajoina rimwe gurupu paTelegram neOnlyFans vanoita zvekuacta maponi. Pride shamwari yangu wakandiparira. Ndakati ndaomerwa ndaive ndine musikana wandaitevera paFacebook. Musikana uyu muSouth African aitengesa miviri asi aitengesa achishandisa tuvarume tusina basa oita nawo malive achiita bonde nawo oposta paOnlyFans page. Ndakamuaproacha ndarohwa nenzara tete ndikamuti toita sei nekuti aiti aiwana mari yaipfuura 1000 US pamwedzi neOnlyFans. Akati uya ndikudzidzise madeals acho asi hadi munhu anonyara nekuti kana takuburitsa vhidhiyo fesi yakakosha inoburitswa saka usanyara hama kana shamwari imari kai. Ndakaenda tete akanditi trikiripo kutsvaka murume akadzongera womudyisa mushonga kuti abvume kuita zvaunoda. Ndakandongawo umwe rasta mustreet ndikatanga kuitisana nawo. Ndakatanga kutora mavhidhiyo eponi ndichiisa paOnlyFans ndikatanga kuwana mari. Asi tete murume rasta uyu ndaive ndakutogara naye semurume nemukadzi ndichiita kuti ndiwane maclip ekuposta everyday. Ndokutenga baka zvekuti ndakatanga kudiwa nevarume vose vaiona mavhidhiyo angu. Ndakatanga kubuda kuenda kune dzimwe nyika. Rasta vainchivanyepera kuti kumba kwaita emergency. Zvese izvi ndaizviudzwa neshamwari yangu muSouth African uya achindiudza kuti munyepere ita kunge unomuda asiwo kana wawana makastoma unoenda makastoma ako. Ndakatanga zvakare kutanga kuposta kwese kwandaenda dzamara rasta vaya vandakajisawaona kuti pane iri kutambika uye mavhidhiyo andaitora aya andaisa paOnlyFans rasta vaya vakazoona asi ndandisingazvizivi. Ndakati paholiday yaDecember, last December, ndakashedzwa nemwe mbingi yandakawana paOnlyFans. Akati ndiuye kuCape Town tiite holiday tose akabhuka hotel kuti tigare kusvika Christmas. Yapera tete murume aive nemari. Ndakati regai ndiende ndokunyepera rasta vaya vandaiitisa. Ini ndaifunga kuti akadzungaidzwa nemushonga yandaive ndamupa uye hatozivi kuti ndinoita mari naye nekuti aisaziva zvekuti ndinoposta pai. Ndaenda ndakatanga kuposta ndiri muhotel ndichiratidza mafollowers angu zvaiitika ndichitokurudzira mamahure kuti chinhu ichi chine mari. Vamwe ndovaibvunza kuti ko murume wako haone here zvinhu izvi vachireva rasta uya wandaisimboposta naye. Ndakapindura ndikati haana mari, tiri pakutsvaka mari isusu. Ndokuitisa uya plus anobvuma kubuda palive plus nomuchengeta. Ini handina kuziva kuti post iyi akaiona. Ndikafara ndiriko achindifonera ndichinyepa kuti ndiri kuuya mai vangu vari kurwara. After holiday ndakakwira ndege ndokudzokera kumba. Ndakasvika atori bhoo ndobva taita vhidhiyo redu asi tete ndakati ndichipedza kurara naye musana wangu wakarira sendachikoka mabhonzo tete ndikatomuudza kuti handichagoni kusimuka. Akabva anditi unofunga kuti ndakapusa. Ndipo pakatora foni yake akabva aenda paOnlyFans page rangu akati ndipe mari yawakaita neni. Munoziva mari yechihure unoidya sebenzi uchiziva kuti mangwana uchawana umwe. Ndakamupa shoma yandainge ndabva nayo kuholiday yaive 5,000 rand tete. Akaitora akati aizondiroyonora kana ndamupa 30,000 rands ikuripa kumushandisa kwandainge ndaita. Tete akabuda akaenda. Izvezvi ndakabuda musana handifambi ndiri kugara kumukuku ndiri kuchengetwa neimwe upfambi asi yakatoomerwawo. Tete kumusha ndoda kudzoka hangu ndifire kumusha asi mari yebhasi hapana. Ndatambura mari uya muSouth African anayo asi kubva paakanzwa kuti ndakagadzirwa asi sina ushamwari neni. Ndichangomuka ndakafa hama hadzizivi kwandiri uye kuti ndiri kurwara ndibatsireiwo. So when I was reading this I thought kuti maybe she can go vanogona kuenda kunoona chiropractor kuti maybe musana kana wakabuda. Handiti mozoti kana musana wakabuda ukaenda kwachiropractor unogona kudzorerwa. But now I don't know kuti zvinhu izvi ndizvo here zvekwachiropractor kana kuti zvine mushonga mukati. Nekuti kana zvine mushonga mukati chero ukaenda kwachiropractor ukanogadzigwazve zvibatsiri unongoramba uchidii unoramba uchingogwadziwa. Saka handizivi kuti imi munozviona sei mushonga here nekuti karasta vari kutoti ivo vakatoti ndichazoku aniroyonora unroya you
nekuti vasa vakati I'll unroya you kana wandipa 30,000 so far akabvisa 5,000 saka ari kuda kuti kana pane vanokwanisa kumuunroyonora vangamubatsira because munhu agara pasi akujunuka veduwe koiko kuZimbabwe kwacho unokwira bhazi sei kana usingagoni kufamba maiwe bhati rangu rapera mwari wangu zvakaoma. Alright, tine nyaya inotevera iyi inyaya yasisi vedu vakabatwa chibharo. Nezuro ndakaposta on Saturday morning ndakaposta video yandaita podcast nchiti guys inini when it comes to Saturday Sunday then ndachinita like from reading and all, saka I also need to rest and just need to detach nditombosiyana nazvo then reset my life because I'll be tired. Saka ndobva ndaposta podcast yemusikana akaraswa namai vake ari mudiki. Saka nyaya iyi yakanodzimbira chironda cheumwe wedu tina sisi vedu vakabatwa chibharo vari form 1 vakaita mwana then mwana wedu kubva vamusiya. Saka she sent me messages, so she said I have to share with other mothers on this platform to create awareness, especially panyaya yekusiya vana nanagogo kumusha. Anditi saregai tipinde munyaya yedu but manje bhati rangu rapera, regai ndichinje. Nyaya yangu yakamira kadai ndakashayikirwa nevabereki vangu vese, baba vakafa ndichangotanga grade 1, mai vakazofa ndava ne13 years but ndaisagara navo. Ndakakura ndichengetwa nambuya nasekuru, mama vaingouya kuzotiona kumusha. Saka ndava form 1 ndakadana nemumwe mukomana kumusha ikoko and that boy raped me. Ndikaenda kumapurisa ndega and haana kuramba because umboo hwaivepo but vabereki vake vaiva nemari. Saka nyaya haina kwayakamboenda, vakabva vangodaidza mbuya vangu vakati torai mwana. After nyaya iyi yaitika ndakadzokera kumba ndikatanga kuenda kuchikoro, asi ndakanga ndava chiseko chenyika tete. Even ana mbuya vaindituka zuva nezuva kuti iwe ndiwe wakakonzeresa kuti ubatwe, but izvi zvakaitika kusango ndichifudza mombe ndokurasikirwa nemumhandara kwandakaita uko. After zvaitika ndanga ndava kusekwa neraini rese, so I decided kuenda kunogara nemukoma wamama kuHarare. Ndagara kumba kuya tete, ndakagara kudaro, ndaigara pamba apa tete but ndaiona ndega kuti pano handisi kudiwa but ndanga ndisina choice. Paiva nasisi mwana wamai guru vangu aiva nemukomana wake. Rimwe zuva mukomana uyu akauya neshamwari yake sisi vangu vakati ndiperekedzewo toda kunoona kumba kwavo nekupusa tete. Ndakaenda, tasvika handina kuziva kuti kwatasvika kumba kweshamwari yacho. So after some minutes sisi nemukomana wavo vakabva vabuda vakati tinodzoka. Ndakasara mumba neshamwari iya, handidi kunyepa tete akanditi ndokuda ndikabvuma. After anasisi vabuda munhu kwakuda kundibata. That time ndakapona nekuti paive nevanhu pamba apa because ndakati ukandibata ndoshedzera. Sisi vakazodzoka tikadzokera kumba ndikavaudza but hapana zvavakataura. Vakatora mukomana wavo, sisi vakazotizira mukomana uya after 3 months ndokubva vauya kuzokumbira kuti ndivaperekedze kuchipatara, vainge vachida kuenda kuchipatara. Ndakaenda kumba kwavo, ndaenda kudaro ndoona sekunge banguru vanga vafonderana nemukomana uya. Handichazivi because banguru vakanditi mainini hande tinotenga muriwo munoza dzimba dzemutown. Tichangoti pakona dhuma nemukomana uya, shamwari yavo akamira pakona akati ndanga ndichiuya kumba kwako uya utore zvinhu zvako ndoda kubuda ini. Ndakamboda kuramba kuenda but banguru vakati handei tinodzoka manje. Tasvika tichingoti garei, banguru vakatora kapu semunhu ari kunomwa mvura vakabva vaenda. Mukomana uya achibva atovhara dhoo ndokundibata kwaakaita ende tete ndakanga ndiine 15 years ndokubata kwakaita mimba yemwana wangu. After ndadzoka kwasisi kuya I was broken and banguru havana zvavakaitaura. He acted like nothing happened. Ndakadzokera kumba kwandaigara kwamaiguru. After 3 weeks ndakatanga kurwara. Mumwe mukadzi aigara ipapo akati wai usha semunhu ane mimba. Ndakabva ndanoudza sisi but mukomana wacho akaramba. Nepfungwa dzehwanana ndakabva ndikanotsvaka basa kutokangamwa kuti ndine mimba until 5 months. Ndakatanga kuisunga kusvika 8 months. Ndopa ndakashanya kumba kwehanzvadzi, vana vababa mukuru, mukoma wababa vangu vakazviona but vakashaya kuti vobvunza sei. So ndokundiendesa kwasisi vavo ndo vakazondipa
akazondiperekedza futi. Tasvika takaitwei tete nemukomana wacho wekumbondidzinga pekutanga. Akaseka akati mauya naye futi ngaadzokere kwaambenge ari nguva yese ndokuna baba vemwana. After varamba sisi vakandisiya ipapo ndikarara panze for 3 hours. Akamuka kwakunditi muka tinotaura nasisi vako. Takaenda akati mimba haisi yangu ndoda kuita DNA test. Konguva iyoyo taimboziva here 2008. Akati mwana akaonekwa asiri wangu munondidzorera mari yangu. Ipapo akati inoita 10,000 rand. Nguva iyoyo sisi vakatanga kutya vakati mainini kana isiri yake taurai mari yake tozoiwanepi. But ndakaramba ndakashinga nekuti ndaisa kuti mimba ndeyake. Mangwana akauya kumba akati ndaenda uparanyato vati hazvibvumirwi muno muZimbabwe, but ndazowana doctor ati process yacho inoda 7 days tichiona kuti mwana akagara papi tigogona kumubaya ma-injection. Sisi vakati izvi zvakuda tete vakuru vaigara kuchitongweza. Takaenda kuya tete vakasvika vakanditei akati haisi mimba yenyu, mimba kukura kudaro aimbova kupi? Zvinoreva kuti anga ari kune umwe murume. Kurwadza kwazvo vakabva vavaudza nyaya iya yekumushe kurepwa kwangu. Vakati hamuna mhosva imi. After some minutes zvaitika ndakangobuda mumba ndikaenda parodhi ndichida kunosvika nangu mota pamusodzi yaingobuda yega tete ndiri parodhi. Pakabva pamira imwe mota makaburuka umwe mukadzi akati zvaita sei mwanangu pinda. Ndakambobatwa nekutya ndokubva ati ndiwe kuGirl Child Network. Akandibvunza ndikamutsanangura nyaya yangu akati handei kwatete vako. Tikaenda tete. Chakandirwadza tichisvika vaitonwa drink ravasiya vatengerwa nemukomana uya. Vakabvunzwa vakati handina chandoziva. Mukadzi uya akati ndoda kuziva dokta anga achizonoita mwana uyu matest. Sekuziva kwangu hapana matest anga achida kuitiwa, but manga muchida kunoitisa mwana abortion. Vakamudana mukomana uya kumaofisi avo. Asi chakandishamisa akasvika akati hapana dokta ndaingoda kuvatyisa chete because handibhilivi kuti nhumbu ndeyangu because aisava mhandara. Akabva ati kubva nhasi ndichachengeta zvese zvinodiwa maindu tete kana kunyoreswa. Mimba iyi yakanga isina kunyoreswa. Ndoda kutenda sisi vangu vekundiperekedza vaya ndo vakazonditora kuti vagare neni, asi vakakonzeresa kana kundiona vakanga vasisachadi. Ndakazogara nasisi vangu vaya kusvika ndabetserwa mwana musikana. Ndabetserwa ndakabuda ropa rakawanda ndikagara muchipatara kwe1 week tete. Zvaive zvakaoma. Patanga kubuda mvura yainhuwa. Zvakaitika almost 1 month kuchipatara ndina kudzokera because paive pasina mari. Murume uya akaudzwa kuti kuno kwaane mwana hana kuuya. Akazomuona after 4 months. Akazomuona after 4 months ndatoita zvekuendako ndanomusira mwana. Mangwana achona ndakadzokera moyo warwadza ndokanditengera tugrocery. Kubva ipapo akusiya $5 pamwedzi. Ndakagara kusvika mwana ane 8 months ndokubva ndauya kuzotogwa nevamwe maiguru vangu. Vakati bankuru vako vati uya ugare kumba. Vave mukadzi wemukoma wababa vangu. Ndakaenda tete vakasvika vakandisira vana 4 matwins neumwe ane 3 years neumwe angati kurei newangu ane 8 months. Ndakagara pamba apa kwe3 months nevana. Saka nguva yandakagara kumba uku baba vemwana ndanga ndisachavafoneri. Ndopa ndakazomufonera akatanda kuzoona mwana. Akauya ne$5 yake akadzokera hake. Maiguru vakazodzoka ndikavaudza ipapo havana kumboratidza kuti vabatikana tete. Apa chakandirwadza vachindisira vana vavo vachienda kuSouth. She promised kuti vaizochengetawo nemwana asi havana kana kumuvigira chero chidrezi zvacho. Bankuru vangu vakati tagara 3 weeks vakati enda unosiya mwana uyu kuna baba vake because pano hapana nzvimbo yake. Ndakafunga kuti kutamba but vairevesa tete. Ndakati zviri nandidzokere kumusha kuna mbuya. Vakati ukangoenda ikoko chete handichatumiri futi kana chii. Ndakazoendesa mwana kuna baba vake. Ndakasvika ndikataura natete hanzvadzi mukomana uyu vakati siya. Ndakafunga kuti nyangwe kunotsvaka basa remumba hakuna ainditora nemwana wangu. Ndokusiya kwandakaita mwana wangu. Ndikatanga kushanda ndaiendesawo chikafu kumwana. Ndichapedza ndiri pabasa. Saka vakazotumira maaudio ende inini handina kurealize kuti vakati the year is 2008. Saka mwana right now
from 2008 up to 2025 munhu mukuru, because ine ndatoti kana mwari akomborerai my sister endai munotora mwana. Vakati mwana vakatozombozama kumutora asi akadzokera kuna baba vake, but there is a lot that is happening. Nekuti in my deepest fear was what happened to the mother was going to happen again kumwana. Vakandiudza vakati nyaya iripo ndeyekuti baba vemwana vanoti kana mwana akaita musikanzwa vanobva vati ndoda kukurira hembe ndikuratidza kuti uya baby ndikushwereredze. Musikana uyu munhu ane 15 years, so munhu anotori nevhudzi, handiti munhu anenge achitori nevhudzi anokurugwa vobva vamushwereredza to humiliate her at 15. There are certain things that happens, certain things dzinogona kuitika, brain igotokondishinwa kuti zvinhu zviri right, but this is wrong. I also want you my sister to know kuti this is wrong. This is wrong. Hapana mwana, hapana baba vari right. Vana baba vari pano pachono vari kuona. Hapana baba vakambokurusa mwana wane 15. Even vana mai, kana mwana wedu ane 15 mukomana, handiti takutoisa boundary. Why don't you learn to have boundaries? Ndakambogara pane pamwe pamba paitwa zvinhu zvakadaro zvekuti nhengo yemurume yaigona kunzi chii chako, chemukadzi yangu chii chako, zvichingodonhedzwa. And because you stay there, you start seeing it as normal. But zvinenge zvisiri normal, pfungwa dzako ndodzinge dzichibrain washiwa. This is not normal. A sign of abuse. Alright, ngatidzokere kumasure mbijana timboriwinda kwekutanga first audio first message yavatumira vachiti vakaenda kumombe ndobva vabatwa chibharo ndobva vanoripota. Nyaya yaripotiwa gogo ndiwe unya kumuti iwe wangu wakapfeka zviri inappropriate ndosaka warepewa. Nyaya yachona instead yekuti ibatwe nestunzi, in the way we say nestunzi uti siipati into lei with respect t contain ndobva yaita viral achinzi akarepewa. Hehe guys, kurepewa kwemunhu chinhu chinosedza, being violated zvinhu zvinosedza. Ndobva zvaitika izvo akava chiseko chenyika kusvika vati elo indiregai ndibve pano. Mbva vaenda kupi? Vakanoenda kunogara kupi? kuHarare. Vasvika kuHarare kuya ndokunosvika kumba kugara kumba kwabankuru. Kumba kwabankuruku mwana wabankuru sister yake ndokubva anyengwawo ndokubva aenda bankuru boyfriend ndobva vamuorganizira mukomana anova iye akazovarepa. Ndobva vabva vakaenda kwachitungwiza kuna maiguruka kuti kuna gogo. Vasvika kuchitungwiza ndokubva vanzichi pavanga vakuda kuzvitsikisa vakanongwa nemunhu weGirl Child Network. Ndobva vatete vaya vatoti hamuna mhosva, mimba haisi yenyu, mimba haisi yenyu. Anga aripi nguva yose mwana wabhudhi vako, you not supposed to be one, hamufaniri kumira as a team. Mwana wabhudhi vako umhlambalaza wototi kwai akatomborepewa last time. Guys, do we tell strangers about our struggles? Do we tell strangers? I think as a country we need counseling. We need a day ratinongochema as a country because vabereki vedu vanga vari vanhu vari abusive. Isu vachona taka-abusiwa. Izvisusu I don't know kuti takahila here because zviri kuteukira to the next generation. We must learn to be compassionate. Tiratidze rudo kumunhu abatwa chibharo, because handifungi kuti nyaya yechibharo iye inosekesa. I've got a friend of mine who told me kuti sisi vake zvezvo kuti unenge une secret yekuti ausingatogoni kana kuudza shamwari dzaka. Kwai ukaudza sisi vako akaudza sisi vake secret vanogona kutongoudza shamwari dzavo tanga kuseka. Can you learn to be sensitive? I remember once upon a time pakambouya imwe hama yedu ikasvika ikati vedu indabatwa HIV. He wanted comfort, but somebody very close to me akauya akanditi be careful, ane HIV. Ndikati nhai vedu kwanditi paakuudzai achiti vanhu vakatadza chifuva akuudzai achikutrasta yekuti vedu indaopengwa neupenyu ndine HIV imoti makutomudiscriminate. Can we learn to be loving people? Takuenda kunyaya namai madzimai mazhinji ari kuona video inoi ndagara pano wakomana ndatanga na 10 dzatova 12 ndatanga na 11 dzatova 12 o'clock. Madzimai ari mazhinji ndoziva kuti vamwe muri Cape Town vamwe muri Durban muchiti vana takasiyana gogo ko tichagodii toita stay in nechichichi. Ndinozviunderstand, especially muri masingle mother anga achimbodadigwa pane imwe nyaya message ye. Ndozviunderstand upenyu unenge wakaoma. But hapana chinhu chakaoma sekukura usina mai vako. When you don't have a shoulder to cry on. 2 weeks ago ndandisiri right, a friend of mine, I called my friend, she told me, you know what, Glory, my friend, you taught me how to be a mother because you grew up without a mother and you know how it feels like kukuara kugumbugo oshaya kukuenda kunochemera. So that taught me. Mwana wangu akadona akauya akanditi mama ndadona ndikamuti I'm sorry.
inini I never knew the importance of that, but because you told me ndakuziya. Mwana wako kona atishako kuchemera, because remember kuti isusu nana gogo kana uri mwana unenge usina relationship iri that mune musina bond rakadai nana gogo. Mwana wako shabu nekuchemera here mama. Kana mwana atibatsira ndisi kubata inkonzi, kana mwana atikomborera, ngatizame kutora vana vedu. Be where your child is. And this could blame her anyway. On this case, she had nothing to do. She was not employed. But Babacho is not involved. But a lot happened. A lot happened. But I can't play the audios because she wants to remain anonymous. But Mama, I pray that you find healing. Sure, because too. It's very painful, and I pray kuti mwana ngatiprotect the next generation, because minongedzo. I told you kuti if that video I posted it and it was meant for you, then God is trying to say something to you. This is pointing us to something. Red flag mwana anokurugwa na babake ubva mtu baba wakakwana chaiva chikura 15-year-old teenager mwana magaru na mahipsa nemazamu umukura kumsiya akashama kuti benengene ngeke. Anyway, muve nezuva rakanaka. Mungosiyawo makomenzi motudza kuti mufungei. Bye bye.